Kwedu noMabuja akanaka. Tauya nhau dzanyasi zuva rechiguminoina mwedzi uno waKakunguru. Asara mazuva 40 kuti tisvike kuzuva rosarudzo. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Nyasi waMhanduwe wanga wariko wachisaina iwo mutemo patriotic bill uya unorambidza vanhu kuwenga nyika sekureketa kwawo pakaita kunyangariwa. Wasaina pokare mutemo wokuchinja nyaya dzoubasa nokusenzerana, Labour Amendment Act pachirungu. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichidini, asi wachireketa nyaya yekusainiwa kwepatriotic bill waribe kufara. Wari kureketa kuti waMhanduwe wanokona kusenzesa mutemo uyu kuti wazvonde pabodzi pawo nokuvhinikita wese wanoda kuwatadzisa kutonga matongero avanoda. Pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tirambe takaringa ipapo. waMhanduwe wagoenda pokare kunhandare Robert Mugabe koparura zviri pamutemo zvakaingidziwa ipapo. Toramba tichitenda basa rakaitiwa rikuningisika zvisvinu, asi nyasi kwakazara mapostori noabiyawo wese wanga waripo ipapo. Unobva watoona kuti pakaita kunyangariwa. Chatohwadza kuti anakadzi tape womapepanhau asiro hurumende kana maredhiyo asiro hurumende arambidziwa kupinda imomo. Paribe kana mubodzi wanga wandorimo basi ndiwo wawo ZBC noZim Papers, ndipo munotoona kuti pakaita kunyangariwa. Kana zvinhu zvonyika yese zvichirambidziwa vamwe, pane nyaya ipapo. Charamba edu takaringa. waMhanduwe waita pokare musangano naiye Floyd Mayweather. Unobva watoona kuti wari kuita kufara. Ipapa abva aburika ari kutoreketa kuti aiwa waMhanduwe wanofanira kuti wavhotewe pokare wabenhuke pachigaro nokuti wari kutonga zvinofadza vanhu vese. Heno mabi angu idi kuti kureketa kwomari, mari inonaka kana wakaisa miriyoni muhomwe unoreketa zvese ndo zviri kuitika ipapa. Rekai tione kuti zvinodini. Awasirawo gurovhosi rache iye akapuwawo bhuku rawaMhanduwe riya. Charamba edu takaringa. Kuno imwe vhidhiyo yaburika paZim Live wachiburitsa Energy Mutodi ari kutoreketa kutoti takawaridzira pfuti wanhu CCC wari kuda kuonerewa. Ipapa wakatopa benhuka futi iko kubaradzanwa kwaimwe achatopasiya sadza. Imi munhu kutoita kukokera kuda kuuraya vanhu. Heno mabi angu. Rekai tione kuti mapurisa achazomusunga chere kana kuti zvichadini. Ipapa nyaya yakavhuriwa iya paribe kana chati chaitika, asi ticharamba hedu takandoringa. Kutonga kwavanhu ava kusvinuba wakomana zvinoita kuhwadza. Nozuro unotemba muliswa agoburika ari kuti vanhu vache wanga waenda kuita akatomboka nyaya naye akati aiwa endai kumusangano weZANU-PF munopiwa zvese zvinopiwa ikweyo, mutore mutondunzirawo. Iye akabva aendawo kumusangano kwachona ikweyo akapfekerawo tisheti yaiyo yawaMhanduwe akabva adzingiwa nevanhu vacho woZANU-wo. Wakati ibva tiri kudaba pano. Akatoedza kuti aiwa ndiri nozvotera waMhanduwe akanzi ibva pano tiri kudaba. Hede zvakaita kuoma kani. Rekai tigoona kuti zvinodini ipapa. Nyasi dare roparamende ranga riri kuita bvunzo kuno vanhu wese wakapinziwa mazita yawo kuti wapinde pane komisheni inoringana nezvo wakadzi nevarume, Gender Commission. Tichange chakaringa kuti mbanani wachazoisiwa mazita yawo kuti aende mberi. Tafara nyasi paburika masoko okuti kuno wanopepeta goridhe woEmirates Gold DMCC kuUnited Arab Emirates kuDubai warambidziwa kusenza. Ipapa nonyaya yogold Mafia iya toramba tichizvitenda izvi. Ipapa wari kuringirwa kuti kwaimubiyawo Simon Radland ndiye apfanyiwa manje kana wakanga warambidziwa iwawo. Peno akutotsvaka mumwe futi pokare pokuita zvokuwacha nazvo mari kana achiita izvozvo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei, asi tiri kuramba tichitenda. Kwai kuLondon pokare yarambidziwa pokare kusenza iyo ibodziyo. Tiri kuramba tichizvitenda izvi. Dai zvatoramba zvichienderera mberi kuti goridhe remumedu aiwa rinofanira kuramba tichitisenzera isusu kuita zvariri kuita zvinhu. Mapurisa agoreketa kuti asunga Trimota Pfumanei paindiye mumwe wavanhu wagere hunde paicreator. Pakaita kunyangara manje kana zvadarika. Rekai tione, asi chiri kundohwadza mari yevanhu yakatoita kunyudziwa apa.
peno wakazoburitsa imwe wachaburitsa hawo, asi zhinji yacho aiwa waribe chaunobuditsa wanotosiya zvakadando. Heno mabi yangu pakaita kuoma chaiko. Iyo hurumende nyasi yagoburika iri kureketa kuti mari yawo iyi yomunyika kwai iri kurema kuita zviuru 4,983 padholari bodzi rekuAmerica, 4,883 pachirungu for $1. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Kambani yoDelta yagoburitsa iyo kutoti iri kufara kuti gore rapfuura, gore rayo romari financial year pachirungu, pai wakabhadhara mari yomutero inoita mamiliyoni 200 omari yokuAmerica. Wabi yedu akureketa kuti homumhango huu huri kumwiwa, madhiringi vanhu vari kumwa, ndozvisvinuka. Rekai zvirambe zvakadando. Rekai tione kuti gore rino wachazoitawo zvibodzi zvochere kana kuti wachatopfuura. Tinenge tichindoona ipapo pawanenge wakuburitsapo. Kuringadzo mutambo, takafara hedu kuti FIFA yakasimudza kurambidza kwainge yaita Zimbabwe kuti itambe, asi takazvikokerapo kare mamwe mapiridzo BP. Pakaita kunyangariwa ipapapa. Nyika yeZimbabwe yagonzi ichatamba mugurupu ribodzi noNigeria, noSouth Africa, noBenin, noRwanda, pabodzi noLesotho. Heno kuti tichakuenda ikoko gore ra2026. Heno mabi yangu ticharamba hedu takandoringa, asi tariro isusu vamwe tiribe yakanyanya. Ipapa muchaona kuti wachahwina tumagemu tusina basa, wachahwina, asi paunofanira kuti wachihwine pacho kuti wabva waende wobva wajiwa, zvinoita kurwadza. Asi rekai tigoramba takaringa hedu. Tichiringa zobhorazvo, kanzuro yeHarare wamafume wagoreketa nyasi kuti aiwa gadziriro dzokuti nhandare ipedzewe dziri kuenderera mberi. Kwai rufaro, nhandare yorufaro yakutoda kutoti ipedzewe zvokuti mwedzi uno paunokuwa aiwa inofanira yaitawo zvisvinu. Takuramba takandoringira kwanu kuti dai zvadando zviite zvakanaka. Idi chokwadi. Ipapa zviri kutamba mangwana, Manika Diamonds inenge yakaringana noCranbourne Bullets. FC Platinum inenge iri kuhwapurirana bhora noYada. Ngezi Platinum inenge yakaringanawo usu noiyo Simba bhora. Ipapawo ZPC Kariba inenge iri kutatsurana noShisham Chicken Inn. Wakomanawo huku wanenge waripo pabodzipo noDynamos zviri kuringana usu. Makepekepe Caps United kuringana noGreenfield. Rekai tigoringa kuona kuti zvinopera sei. Tikaringadzo pasi rese kuSouth Africa, kwaizvezvi kuita njodo chaiyo. Wakuru wenyika wari kuita kupunzumurika nzero kuti woita sei, nokutoti ipapapa kwai wangowada kuti aiwa Putin chitumira mumwe mubiya akoyo auye kunyika kuno kupamusangano weBRICS. Putin akati ndikuzvidaba izvozvo. Saka ipapa heno kuti wachaita zvokudini. Apa Putin anofanira kusungiwa paanosvika ino. Unobva watoona kuti pakaita kunyangara. Asi zvikaita sekuti wakareka kumusunga ipapa, muchatoona kuti mari yawo ichabva yaumburuka, upfumi hwenyika huchatombosunga kuswinya chaiko kuti zvireke kunyanya kunakidza. Heno mabi yangu zvakaita kunyangariwa chaiko. Vanhu vemuAfrica tahwadziwa. Vanhu vemuAfrica taakufanira kuti tiite dzimwe pfungwa. Ipapa Britain yagotodeedzera kutoti yada kutokwidza mari dzomavhisa nomari dzokuti kana uri murendo ikweyo unobhadhara dziya dzokuti ugokwanisa kuenda kuchipatara kana uchienda kuchipatara. Kwai dzada kukwidziwa zvakanyanya nomutungamiri weBritain. Wakomana kana padarika, dai hurumende dzedu dziri hurumende usvinu dzaibva dzandoitawo zvibodzi zvoka kundoti yavari kuchaja iyoyo naiyo wondochajawo, watoda kuuyawo ino wondochajawo. Zvikaitika kuti Africa yese zvayabva yandobvumirana kuti takutochajawo mari idzodzo kabodzi, munoona zvinoitika. Vanodzichinja izvo, vanotanga kuti aiwa rekai tideredzewo. Nokuti iwo watotoringira kuti wachaboya bhiriyoni ribodzi kumari idzodzo. Ko isusu tiri kuboyeyo pawanouyawo ino dai tiri kuwaisirawo kuti vanondobhadharawo yedu iyoyo, wondobhadharawo mabhiriyoni iwayo kuti zviite zvakanaka. Rekai tigoona kuti hurumende dzedu pane chadzichaita chere kana kuti kundoramba dzindochema zvakadando. Tafara kuti mukomana Benjamin Mendy
abatiwa alibe mhosva yekubhinya nokuedza kubhinya. Ati kuramba achiti makorokoto hino kuti achazosimukira chere panhabvu yaaitamba iyi kana kuti zvatoita kukuwa, ticharamba hedu takaringa. Chikwata choManchester United chabatiwa nomhosva kwaiyo kutereka kuita tusvinu panyaya yekutekaidzako mari, financial fair play rules breach pachirungu. Wabva wanzi wabhadhara choupenzi chomapondo zviuru 250 257,000 pounds pachirungu, pakaita kunyangariwa chaiko. Novak Djokovic aenda kupinda kumutambo wekugumisira weWimbledon. Rikaiti goringa ipapa kuti achaitora chere kana kuti zvinenge zvidini. Ndokuzvishanu kakateedzana ari beumbojamba kupinda mutambo wekugumisirayo. Anoseza wache. Rikaitione kuti zvinopera sei. Takadaro mabuja, rikaiti gumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.